President Emmerson Mnangagwa vanzvengeswa bhomba. Chimbomirai kufara kana kutsamwa nekuti hazvinawo kutombomira mushe. Dumela dumela mahulu, the nyaya metician is back kunge musana. Ndadzoka mhuri yeZimbabwe nhasi ndine nyaya yavhundutsa vanhu veruzhinji, vanhu vakawanda. Pari kunzi ipo President Emmerson Mnangagwa vakanzura vanga vachifanira kuenda kuVic Falls kunovanopa speech yavo mushure mekunge kwafamba shoko rekuti hanzi kune mabhomba akasetwa mumaairport. So zvinova zvinhu zvazokonzeresa kuti vabuditse press statement yavo vachitaura kuti havachakwanise kunge vachienda ikoko nechikonzero chenyaya yabuda iyi. So mhuri yeZimbabwe, patasangana nepress statement ravo iri, rakanyorwa rakanzi, "This morning Zimbabwe Airport authorities were made aware of an email went through Fastjet Airline by one John Doe claiming a credible bomb firearm threat targeting Zimbabwe airports. As a precaution, the country's security system are now on a heightened alert following this message, whose source and credibility is also being investigated, while our country is peaceful and all our ports of entry are well secured." So mune Zimbabwe panapa nyaya iyi vaenderera mberi vachingodzika nepress yavo, vari kutaura kuti so nenyaya yechikonzero ichocho President Emmerson Mnangagwa havasi kukwanisa kuzinge vachienda kupfuurira mberi nengreen yavo yekuVic Falls nenyaya yekutaurwa yabuda yeemail yanzi yamuka ichiiswa kumaFastjet uko, kambani yeFastjet, vachiudzwa kunzi kune mabhomba aripo anga akatewa tewa ari kutarisirwa kunzi arimo mumaairports umu. So mune Zimbabwe inova nyaya yavhundutsa kunyanyanyanya isusu veruzhinji, nekuti zvinhuwo zvekare zvekuti zvinokwanisa kuafecta nevamwe vanhu vasina mhosva, nekuti kana mabhomba angonzi ari mumaairport hazvizikanwa kuti achatanga kuti tsika ndiani chaichaiyo, kana nekuti ameno kuti rinenge rakasetwa neremote, kuti rakasetwa nechii, ameno. But mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya ndandakakubatirai mhuri yeZimbabwe nhasi ndichikuzivisai zvaitika, nyaya yemabhomba iyoyo. I am the nyaya metician, munozviziva mhuri yeZimbabwe, ndogara ndichiuya pano nenyaya dzakakosha, nyaya dzine mukosho mukuru.